mbiri yeZimbabwe panyaya yamakaona yakaita vhairawo zvakanyanyisa yekuchishanje kumabvuku, nyaya yemwana akapondwa nastep mother. Nasi tiri kuno kuchishanje tina amai vanove ndivo vakamhangara kumapurisa mushure mekunge mwana uyu ashayika. Nematambudziko amai? Aiwa, akaonekwa. Mungatitsanangurirawo here nyaya iri pano, nyaya inochuwisei? Nyaya iri pano inorwadza kusvika mubhonzo chaimo chaimo. Chakaitika ndechekuti mwana uyu akauya nagogo kupera kwaOctober. Auya nagogo vanga vaine nyaya dzavo dzavanga vafambirawo dzemwana wavo kuzogadzirisa. Baba wemwana ndobva vakumbira kuti ndiri kukumbirawo mwana mumusiye ndozouya naye taita sei tavhara. Vasiya mwana uya vakatadza kuwirirana nemuroori. Gogo bva vatakura hembe dzemuzukuru wavo bva vadzokera kupi? KwaRusapi. Vadzokera KwaRusapi muroora ndobva vasara nemwana. Saka aimurova everyday mwana yeye. Ndobva yatomboenda kunoripotwa nyaya iyi, yakatonoripotwa pamabvuku avo. Varipota kudaro mapurisa ndobva azouya vavataurirana here. Baba wacho ndobva vati mwana ndewani, ndevangu. Nyaya ibva yangonyararwa yakadaro. Mukadzi ndobva aramba achiita koninya kurova mwana. Arova mwana uyu anga asingamupe kana mvura yekumwa. Airarama nemanext door ndo vaimupa zvekudya vachiita sei. Kaka kutoziva kuti ndikangoonekwa chete ndinorohwa. Adaro the last day raazomurova musi wa15 vazomurova akamusiya ndobva atopiwa mvura nevepanext door. Apiwa mvura nepanext door ndopa akatomuona abva ati ndine nzara. Vaanogarisana navo musemudo ndobva ati mumwe wacho akatenga friziti mumwe akatenga flita ndobva amupa. Saka akamusvikira achidya ndobva atora mwana uya ndobva amupinza mumba ndobva amupa raisi. Apedza kumupa raisi riya akarisa mushonga ndobva amurovera kumadziro. Amurovera kumadziro chimurovera pasi, achimurovera kumadziro, achimurovera pasi kuti ava vanzi ndivo vaita sei vapa chikafu, ndivo vanzi vaita sei. Saka vadaro ndopa akabuda. Amurovera zuva rodoka, akamurovera kumazuva rodoka. Abuda ndopa akagara panze pavhura vhori meriti. Vanhu vatombobvunza kuti ko mwana asiri kuoneka panze, zvikanzi akaenda kumusha. Mumwe abva abvunza futi zvikanzi aiwa ari kuona makatuni pafoni. Iye aruziva kuti mwana aita sei, asi amurovera pasi ngoma ari kutogwina zvekutofa. Vamusiya akadaro. Murume atodzokawo kubasa, iye kwakusumuka pavhuranda kwakupinda vai mumba kuti mwana adonha. Arovera kane chimuromo uya wakwadzwa uya wachekwa. Ndopaka baba wacho nekupanika mbva vasumudza mwana vaisa papfudzi. Vaona mwana ari kubuda chifuru. Vakati mwana arohwa nezvinhu. Kwakatakura mbva vaenda kutafara kumapostori. Tafara achisvika Tafara bva vangoudzwa kuti mwana aita sei, afa haana kurohwa nezvinhu asi kuti arohwa. Vakati vari kuita sei, vari kunyeka. Bva vatakura mbva vaenda kuruwa. Vaenda kuruwa. Vasvika kuruwa kumuprofita kuruwa vakangosvika udzwa December. Mai guru baba wemwana nemukoma wacho neuyu anga akabereka akatakura mwana kuno wavanogarisana naye. Uyu akati ini ndakudzokera kupi kumba. Ava vachibva vatakura vachibva vaenda kubereka mwana wavo vaenda kwaRusapi. Pavakaenda kwaRusapi naye akafa kudaro. Akabereka mwana mai guru mukadzi womukoma. KwaRusapi vanga vakuenda kunoichi? Vakutoenda nechitunha kunoiga. Zvinoreva kuti baba ava havana kumbofira vafungira kuti mukadzi wavanganga akarova mwana. Kuzviziva aiziva kuti airohwa, but apa akapanika nenyaya yekuti mwana ainga akubuda chifuru plus anga angoti rapid. Saka vachibva makuseni kuma 7-8 patakadzwa ruzha tikati ko ruzha nderwei apa kwainaye ruzha nderwei. Zvikanzi pane munhu auraya mwana kupi Seru chii. Asi munhu achatendwa mwana atendwa kunovigwa kupi kwaRusapi. Pananga vandafona kumapurisa fasta mapurisa vafona kupi kwaRusapi. Batai vanhu vakanosvikubatwa sabhuku achitovatongesawo kuti kwemimi muri ngoerekana mauya nezvitunha kuti toda kuviga chirudzi. Mapurisa achisvika vachibva vatorwa vanovharirwa kwaRusapi vachizodzoka makuseni acho vakabva vauya kuno. Uyu anga atovharirwa mukadzi. Bhodhi yakatodzoswa kuno. Bhodhi yakatozodzoka ikatutswa postmortem kunoko.
saka yakazoonekwa kuti brain dzadzasangana neropa, chest yakatsemuka Plus poison. ndo zvakaitika izvozvo. Saka akapinda mukoti musi wa 2, saka ari kuti ari kuda bheo ameno kuti koti wacho vachamupa here kana kuti vachadii. Ndinoda kubvunza, mwana uyu ndadzwa muchiti anga ana mbuya mai vababa. Kumai vemwana uyu vari kupi? Adzi vanoshanda kwaMurerwa, ndo kwavari kushanda. Vakarambana nababa ava? Vakarambana nababa avo. Mwana wayo ari mudiki. Anga akura zvakaita sei pavakasiyana? 9 months. Ha, kuchakaita kuti mai avasiye mwana pane kuti vatakure baba wacho ndo vakaramba nemwana. Saka airerwa nani? Namai guru. Mai guru ava murume wavo akazofa, ndokuzopawo kwavakaita gugu mwana. Nyaya inozwisa mama, asi imimi semunhu mukuru uye tichikutendei nezvamakaita zvokukurumbidza kusivisa vemutemo, munoda kudzidzisei kumadzimai echidiki nana baba vechidiki? Tinoziva kuti kurambana kuriko asi vana havana mhosva. Mwana haana mhosva. Inini ndinongovakurudzira kuti kana vaona kuti mereji iri kunetsa, munhu nemwana wako pauri ndo pane chi, ndo pane mwana. Kana ukarara mubiriji, rara nai nemwana wako. Ana baba avo ngavadzidze kuti kana wakamboroora usanotora munhu asina kumbobvira akambopinda mumba, haazive kuti mwana akakosha sei. Iye akauraya nemwana ane 11 months ariko kurimandi nemwana wake. Saka tinongokurudzira kuti vabereki kana waona zvanetsa, ana gogo kana maona kuti zviri kurema mwana haagoni kuchengeta mwana, torai mwana muchengete imimi gogo. Ndinavo inini vazukuru vandiri kutochengeta. Ndinzwa pakutsanangura muchitsanangura kuti nyaya yakatombomhangarwa kumapurisa. Yamhangarwa kumapurisa, mapurisa akatouya. Baba wacho vakati mwana ndiwangu, vachitaurana nemapurisa kuti vakazoita sevha yangonyararwawo yakadaro. Uyu akasara achitoganza. Akatosara achitoganza kuti mapurisa enyu aya akatiitei. Vanhu vazhinji vachitomutsudzira kuti zvauri kuita izvi zvinosungisa, zvikanzi mapurisa hana zvaanoita. Saka nhasi ari mukati iye mudzimai munhu anogara munharaunda imwe chete nevanhu, munhu akaita sei paunhu hwakewo zvakewo? Anga atori munyoro wekutoti ukatomuona kutoti munhu kwaikwai, asi unoziva kuti mumusoro brain dzake hadzina kutombomira mushe. Kune vamwe here tingati vanofambidzana naye vaimunzwa achitaura mashoko ekuvenga mwana womurume wake? Varipo pamba paanogara ipo mune raini mavo maanogara imo. Anonzi aiti taura mashoko ekuti ndiri kurwadziwa nokuti baba wacho vari kumutengera zvinhu asingangoda kumupa chikafu. Kana amanheru akauya baba wacho opretenda kunge ari kuchengeta mwana zvakanaka. Ya, pakaoma. Saka tiri muno mumabvuku vanhu nyaya iyi iri kuvabatawo zvakati. Vari kurwadziwa zvisingaiti. Nezuro chaiyo pakauya vamwe vatapi venhau vakatopedzisira vakutotema baba wacho nemadomasi chavanhonga vachitema. Saka baba wacho vatoripo? Vatoripo. Varipi izvizvi? Anogona kunge ari apa panenge pane mukoma wacho pamberi apo. Ivo vakariliswawo kubva kumapurisa? Saka nyaya iri kubata munhu mumwe chete here, mudzimai wavo here, kana kuti vese vari involved? Ipapo handisati ndanyatsokunzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei panhaurwa yababa kuti ivo vakazonzi chii. Kozi mapurisa vari kungoti takatakura tisingazivi kuti mwana aita sei, tangoti arohwa nezvinhu. Ndo zvavakapawo statement yacho mumapurisa. Saka mwana akachengetwa? Akachengetwa 21-22 kwaRusape. Pane mamwe mashoko amungada kungotaura here zviri mudundundu menyu zvamusati mambotaura takatarisana nerufu rwemwana uyu akashaya aine makore 4 ekuberekwa? Ndinongorwadziwa, handigone kana kutaura, ndinonzwa mwoyo wangu ndikwanise kana kuzvitaura. Ndiri kurwadziwa kusamuziya hangu mwana wacho kana kuti si ndinonzwa kurwadziwa nekuti kubereka ndokumwe chete. Iripo ndimi maneighbors amemori moyana uyo anove akauraya mwana, ungatitsanangurira iri nyaya iyi? Ndofunga from the word go mwana uyu tichimuona pane the Saturday randakamuona
ndakangoratidzwa musana wake wanga wakaita malines ekurohwa, zvikanzi mwana akarohwa. Kata mwana kwaakarohwa nani? Inini ndazovaona pamvura po vaitaura namaiguru wavo vachivabvunza kuti ko nyaya zvainenge nyaya yatokwidza makata kutosvika kumusha natete kunoku kucommunity vanhu vari kuti makuda kusungiswa nenyaya mwana chii chakambonyatsoitika mainini vaibvunzana vari pamatepi vatochera mvura iye mva kuti handisiri nendairova mwana murume ndeyairova mwana indobva ndaendapo ndikati mainini nyaya imamirira yakaitaka imimi mese nemurume be careful muchaenda maakujeri nenyaya yemwana uyu nekuti kuabusa mwana dhiuno kuti imhosva zvikanzi akana mukoma asiri neni murume ndiyairova mwana ina handisitomborina kana mhosva kana anything ndikati but mark my words mwe musi nyaya inomuka yakaita sei yakakuipira iye akaona kunge mafanisi saka tazogara ndo this other day kwakakanaya mvura zvakanyanyisisa hatina kuendawo mabasa takatadza kuendawo mabasa nemvura yakanaya ndobva tazonzwa vanhu vachitoti mwana aurayiwa bva tatobuda mbva taenda pataenda kuya atori mumba zvikanzi mwana mufunge tati yanoya azofa apa atotorwa atoenda kupi vatoenda kumusha ari kutonzi aendeswa kupi kwarusapi ndobva tapinda mumba ndikati mainini andakukudza here that other day kuti vanhu muchaenda kujeri zvikanzi mukoma asiri ndairova mwana saka nyaya iyi yakatidzidzisa ize community kuita utsinye kuitira kana mwana womurume utsinye hapana zvazvinotipa. Look at her, now she ends in JU. Amen. Hatisutomboza kuti achapiwa makore mangani kana zvakamira sei, but she's going to JU. Ende ndakanyatsotaura ndikati you are going to JU my sister. Nezvawaita izvi. Amai mubvunzai mimi pachona mushure mekunge mwana wafe airatidza munhuwo ari kurwadziwa here kana kuti munhu anga atoriona aidondikera? Airatidza kuti ane kafiye kainako but yatodeuka yatoita sei? Yatodeuka. But iye aitoratidza kuti paari ane kafiye kaanga anako because mwana already angatonzi atofa. Saka munoda kudzidzisa chii kumhuri yeZimbabwe? Mambotaura kuti maimudzidzisa iye. Kuna ana mai, kuna ana baba. Asi zviri kumativi ese kumwe kwacho unotonzwa kuti mwana akaenda namai vake asi akazonourayiwa nastep father. Saka munoda kudzidzisa chii kune vanhu vari kurambana vazvara vana? Isusu chatoda kungodzidzisa chandinonyanya kudzidzisa ndechekuti I think munhu kana arambwa ngaatakure mwana wake because isusu we blaming. Ndakatombotsvaga nhamba dzamai vacho vemwana because pain yangu yanga yakanyanyisa ndichiti mwana waye achitori kuabuswa dai tawanawo nhamba dzamai vake tambonzwisisa kuti chiri kunyanyonetsa chii but people were commenting kuti mai vacho vandorarama life inorwadza vari kutoshupika but takati chero vakashupika rara nemwana wako mubridge. Isusu we one of the people vari kutorarama vachishingirira vana vavo mukurwadziwa mukuremerwa marriage ichirwadza patina mihiye. Saka ndoda kungotaura ndichiti munhu ngashingirire nemwana wake nevana vake tisazoenda taluza mwana at the end of the day mwana 4 years atoluzwa nekuti pakashayikwa care yekuti mainya kurambwa vakaenda vachiti ndarambwa murume wedhi kuti aiti inini handina mwana anozoenda achinosafiswa nastepmother but at the end of the day mwana iye azonourayiwa nastepmother which is so unfair. Saka ndiri kuti kune varume kunyange kune vakadzi mukurambana mukurwadzisana but panyaya yevana ngative nemuono mumwe chete tinzwisise kuti vana mweya yaMwari vanodida help yedu isusu tichikopareta baba naamai vakaita mwana kuitira kuti zviendeke Mwari wekudenga vachitigonesa. Makamboona mukana wekutaura here nababa vacho sezvo makamboita zvivindi zvekutaura nemwanasikana wemudzimai wavo? Baba handokwanisa kuwana mukana wekutaura navo nenganyepo. Taona kuti nyaya iyi pane chimwe chidzidzo rimwe saidhi rataona rekuti rudo chero runopofomadza rekuti munhu womurume asaona behavior change yemwana kuti mwana uyu haasisiri yemwana akasiyiwa namai vangu pano even mwana chero tonoti mwana haana kusununguka asi rudo runopofomadza. Dzidziso yamunayo zvakare saa ndaona muri ndanzwa amen ndasa kuti muri mai vevhangeri yamunoda kudzidzisa vana baba. Ndakuenda kuna ana baba nekuti vana baba vazhinji vari kupofumadzwa inyaya mbiri nhasi dzandatosangana nadzo dzekuti vana baba havasi kutoziva kuti mwana ari kuabhiswa iye achiabhiswa. Alright, chandoda kudzidzisa vana baba ndakazvimirirawo semudzimai ndechekuti vana baba ngatisaitei utsinye
wekuti kana ndarambana nemunhu ndatongofunga kuti the end of the road, ende kana ndatora mwana wangu zvine zvakureva kuti apa sisina communication yekuti tichataudzana kana tichadii, nekuti tatopedzerana for good, but anotonga ndiMwari. Vana baba ngatisaitei utsinyi. Look at the story, yazoenda mwana atoluza life nekuti baba vakanga vasino rudo rwokuti vaone kuti mwana wavo the other side aisafa sei kusaidi kwake. Ivo vaingonzwa zviri kubva kuna step mother, vachinzwa zviri kubva kumudzimai wavo. Saka ndiri kutiwo kunana baba ngativawo careful patinooroora vanhu vatinotora, plus handione pane chakanaka chekuti usare nemwana the best. Saka mutemo uchiti mwana ngaagare namai vake until 18 years, akukwanisa kuenda kuna mai vake, kuna baba vake, akukwanisa kuzviitira. Pamaitaura imimi naye achipomera murume wake mhosva, iyo muromo make aitaura kuti murume wake ari kurovera mwana misikanzwa yei. Alright, yaitaura isu manzwisiro atakaizviita ndezvekuti anzi mwana aizviitira wetera, aizviitira pupu. Saka iye aibva asvikaudzawo murume the negative side rekuti mwana ari kuita zvakaipa zvakati, mwana ari kuita zvakati. At the end of the day the husband was harsh, kusvika paanozotrita mwana zvisirizvo. That's what we did. Nyaya inorwadza. Tinokutendai madzimai kuno kuchishanje, zvisinei nekuti Tatiana uyu pamwe anga ari president wamangwana, lawyer ramangwana, jaji wamangwana, pamwe seneta wamangwana, akadimburirwa upenyu. We're so pained. Takarwadziswa, tikarwadziwa, kunyatsonzwa mwoyo wekubereka kuti pamba pacho unozofunga dai vakandipa amwe ndikachengeta. Mweya waMwari watoparara. Vamwe madzimai nevari munharaunda vari kutiwo kudini zvenyaya iyi pamunonzwa vachingotaurawo pamunosangana pakuchera mvura? Vanhu vakarwadziwa because musi wacho waitoda kuatakwa, saka nekuti pakaitawo vakati aiwa musadaro, musatore mutemo muchiisa maoko menyu, vanhu vanozokwanisa kumaataka, but madzimai akarwadziwa. Umwe wakatomhanya upolisi, vamwe wakaita say people were so pained. We lost a soul, anga isina kana mhosva. Munogara kunoku, saka munoti chini nyaya yakaitika yemwana akaroverwa kumadziro? Nyaya ndakazwa, handina kuzwa, iye ndiye atitaurira. Baba vemwana aripo asitara mvureyo asantaurira asi kuti zvakafamba sei? Andipanizvese hapana zvamurikuziva? Handina chandozi, asi ndinotaura hanzi vaitira mwana utsinyi pambabva, ndoyatinoti child abuse. Avaita mwana vachita child abuse kudaro, mwana hanzi angazongatambi kusvikawo pamhiri peroad apa aigumira pai pamba. Ndo patikazonzwonzi mangwana makusini chinzi mwana hanzi arwara, aendwa naye kuclinic. Mangwana takatozonzwonzi mwana atokwani kwarusape, vatotiza nechitunha kare. Ndo zvandoziyawo izvo. Samunoti kudini nekusachengetwa zvakanaka kwemwana ikoko, komakuzonzwonzi airoverwa kumadziro akatofa nemavanga? Zvinotirwadza fani makuru ano. Chinhu chinototishungurudza kugara nemhondi mumusha. Havakodzeri kuti tigare navo mumusha munomu, bosi vana twakati tukawanda tototya kutoorerwa nevedu kavana. Ndo zvandinotaura sekudaro. Mungapawo uyambiro yekuti kudii kana kuine varume nevana vari kuchengetwawo nanamai nini? Kana kuine vana nevarume vari kuchengetwa nevana ka takutongoti munhu ngazvichengetere mwana wake. Kana waona kuti warora umwe mudzimai aine utsinye, muendese kwambuya wacho kuti unogara mwana kwamai wacho, woza utsinye wakadai wakaipa uyu wamuri kungonzwa kudai iwo. Ndo zvatinotaura kudaro. Mune kusuwa kwakadi muno muchizhanje nekuda kwenyaya iyoyo? Munhu wese ari kurwadziwa, munhu wese akagumbuka fani nezvakaitika. Munhu wese akagumbuka fani zvotikatoora tourova kutozovaurayawo. Oza munhu wese akagumbuka fani. Zvakavabata vadzimai ese inharaunda yana nababa wacho ivavo, zvakavabata kutsamwa chaikogumbuka. Tinotenda nekutaurawo nesu pano paSly Media TV. Maita basa.
mhuri yezimbabwe tiri kuno kuchishanje, ndipo pano pamba pemwana wamakanzwa kuti akapondwa, mwana anonzi Tatiana. Mwana akafa zvinorwadza, hatizivi, pamwe aive purezidendi wamangwana, pamwe aive loya wamangwana, asi akapondwa. Ndizvo here zvinoita rudo rwekuti mukanganwe kuti chibereko chamakabudisa panyika mokanganwa mosiya chichipondwa neumwe wenyu? Ndizvo zvinoita here rudo rwokuti munokangamwa ke? Asika vana baba, kana marambana siyei vana vaende namai. Mai vane mwoyo wokubereka wemwana wavo. Of course kune dzimwe mhondi dzinouraya vana. Asika hama dzangu, chitiko chiri pano chandirwadza. I couldn't contain it.